Ave mangwanani akaziva kuti vanhu vaive panze vaisava zvipoko. Achirindira, akamira ndokufamba kuenda kufafitera, ndokutarisa. Vaive vakawanda kupfuura zvaaifunga. Kunyarara kwavo kwainge kwamunyengedza. Vaive vakachenjerera zvakare. Maoko evakuru aisudurudza svava kubva pamibhedha yemaruva ake. Gohwo remuriwo regore rinouya raive rachengetedzwa. Murume akasimudza chiso ndokubva bhanduru raive padyo nechipfuva chake rafamba zvishoma shoma. Painge pasina uchenjeri kuunza svava pano. Murume akamutarisa. Maziso avo ndokusangana. Muzasi memoyo murefu wake maive nekukasira kwaivhundutsa. Vaisava zvipoko, kwete zvino. Akavhara maketeni ndokudzokera pachigaro chake ndokumirira.